Right, ndine mafotos andinoda kuti ndinge ndinokuratidzai vazukuru. Iri proof yekuti mukadriver zvisizvoka motikari hadzisi right dzimurodhi umu. Handiti mudhiraivhai zvakanaka vazukuru, nekuti upenyu hwakakosha kudarika zvimwe zvinhu zvose, nekuti upenyu hautengwe nemari, ende upenyu kana ukarasikirwa nawo watorasikirwa nawo. Handiti so chiteerera ndisanda kuradzai mafotos andinawo. Usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi ubaye subscribe button, otena on your notification bell kuti pega patino uploada mavideos you'll be notified. Also vanoda kuadvertisa pachannel pawo nekufacebook page kwedu, makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri pascreen, isusu totaurirana and then tobva tauya kwamuri kana kuita skiri racho. Handiti also hande tinolike nekufollow our Facebook page rakanzi Saint TV. Tichingobva panapa hande tinolike nekufollowa. Vazukuru zvudi kwese kwamuri. Aiwa ndichivimba kuti machengetwa naJehovha Mwari kwese kwamuri. Mafotos andinoda kuti muone ndeanawo. Motikari inokwira mumuti vazukuru. Inokwira mumuti. Irodhi inonzi ichiko but kuparirenyatwa kuseruko. Handiti kuparirenyatwa kuhospital. Ndokwaitika tsaona makuseni nhasi mangwanani. Mafotos amuri kuona vazukuru, kana mota yokwira muti kudai zoroti pane panga pachifambwa mchana. Handiti so madhiraivha fambai zvakanaka, muchengetedze upenyu hwenyu pamwe nevamune makatakura, pamwe nevari kufambawo zvavo vari kunze kwerodhi. Handiti nekuti kana zvodaiwo zvakawanda zvinogona kuitika. But patsaona apa tiri haiwa panenge pasina afa kana kunyanyokuwara zvakanyanya, asi vazukuru ngatityairei zvakanaka mumugwagwa. Handiti ngadhiraivhei zvakanaka, tichengetedze upenyu. Nemo futi munotakurwa mapassengers ngatitsiurei vanhu vanenge vachityaira, nekuti upenyu ndehwedu. Handiti usanyara, usadya uroyi nokunyara muzukuru, nekuti munhu ari kudhiraivha mota yake mutsuure afambe zvakanaka. Handiti ndo yandangoti ndoyezokuzivisa vazukuru, ndizokuratidzai zvaitikawo kuti motikari idzi dzine mapapiro. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.